right, maskora sei, maskora sei, muri Zimbabwe kose kwa munga dai muri kumatima na nyika dzepasi rese. Nguva dzedu dziri pana 6:30 manherano nhasi 16 October 2021 kari ka Saturday. Ndauya nenyaya yemukomana anonzi Mazhindu Philip uyo azvisungirira akafa aonekwa kuma 4:30 akazvisungirira mumba yechikoro ya pachikoro paanodzidzisa paSambi Combined Secondary School. Philip Mazhindu mukomuruma anobva kuGoromonzi District muarea inonzi kwaBosha muraini rekwaChikwaka padhuze nepaBosha Secondary School. Nyaya yacho yakati vebei but regai ndingoti gagaga. Mazhindu Philip akatanga kudanana nemukadzi womwe teacher waanodzidzisa naye ipapo paSambi Combined Secondary School, murume wacho anonzi Kelvin Machado. Saka nyaya yakaitika ndeyekuti Mazhindu Philip atora mukadzi waKelvin Machado vaitorana vachienda ivo kuRundu kutauni vachindosangana mumaloji vachiita upombwe vachirekodha mavhidhiyo. Saka vakatanga kurekodha mavhidhiyo muna July, muna August nomuna September. Vakuzoti manje muna Oktobha imomuno, Oktobha iyo uno kudai, so musi wa 2 Oktobha kuri musi we Saturday 2 October 2021 kuma 7 PM vaya vamazhindu ndokutora mavhidhiyo aya ndokufowadira mai Machado. Mai Machado vakagara mumbamba uno murume wavo, foni ina vamachado. Apa mai Machado vari kufungidzirwa kuti vanga vachibika here mukicheni, vamachado vakagara pasofa vakabata foni yamai Machado ndokuona mavhidhiyo achipinda mufoni. Kanzi mai Machado ndiri kurangarira musi uyu muna July, musi wa 14 July. Aiwa makabata basa mai Machado, aiwa munogona zvenyu. Right, again ndobva papinda imwe video yomuna August. Ndokuti nepapa muna August aiwa makandigonera mai Machado. Ndofunga murume wenyu ya ari parufusi. Ndi Philip Mazhindu achisendera mai Machado apa foni na vamachado vachiona mavhidhiyo aya. Ndobva papinda imwe video yomuna September. Zvikanzi nomuna September apa ndobva makandipedzera machi. Kusiya ndaa wiki nanhasi ndikazvifunga ndinopera simba. Kana mai vemunomba ndivatarisi makapenga mai Machado. Saka vamachado vakabata foni iya manje kwakure kwakufowadha mavhidhiyos aya kufoni yavo, ndobva vamadhilita mufoni yamai Machado kwakusendera meseji kuna vamazhindu Philip vakati chimbomirai kusenda mavhidhiyo aya, baba varipo takagara tese pasofa, I hope kuti vanogona kuzomaona. Saka chimbomirai izvezvo apa ari kusenda mavhidhiyo ndi Kelvin Machado achiacta as if ndimai Machado. Zvikanza sorry baby, ndisina kuziva kuti varimo, ndafunga kuti vaenda kubhawa. Right, musi wa 2 October amanheru ndo musi wakasendwa mavhidhiyo iwaya nava Philip Mazhindu kuna mai Machado. Musi wa 3 October kari ka Sunday 3 October 2021 vamachado nokugomboka ndobva vaonana namai Machado makuseni. Vamachado vaenda kujuti, unoziva paya zvikoro zvemunamibia muno munoitwa majuti ka estudy inotanga na 7 to 9 makuseni. Then yozoitwa ya 3 to 5. Saka vamachado vanga vari pa vamazhindu vanga vari pa juti musi wa 3 October iri Sunday. Zvikanzi mai Machado mai Mazhindu uyai muone zviri kuitika pano, onaiwo mavhidhiyo aya emudzimai wangu nemurume wenyu vamazhindu. Inoitave herei mai Mazhindu? Zvikanzi kondingagoita sendiri munhu womukadzi kana vachihura ini, mai Machado ndowirirana nawe ini, vanondiitire zvinhu zvakadai vachindishurira shuwa, ushamwari hwedu hwoputsika vere. Kanzi na vamachado aiwa ndanga ndati titemo. Zvikanzi makangoramba murume wenyu ndomuuraya, the only way ndemutoti kuti nyaya iyi ipere zvakanaka ngatiitemo. Right, musi wa 6 October mai Mazhindu ndokubvuma ndokuenda kutauni wokurundu musemuloji yakaendwa iyo inonzi Gaga Lodge iri murundu iri kuseri kwerundu private hospital. Kwakinda pagaga paya nekakamera kamuri kuona kandasendako ndokaishandiswa navamachado kurekodha vhidhiyo yavo namai Mazhindu. Ndobva vabva kuya ndobva vagara musi wa 8 October kari ka Friday ndobva vadzokera futi kuGaga Lodge kwakundorekodha mamwe mavhidhiyo kwakudzoka nawo kumba kwakuleza.
mai ma ajindu wa kutotapirwa ona wa machado vasingachadiwo wa machado vakuda zvava vasingachadiwo wa mazhindu vakuda zvava machado vakuti ava machado mati hatingadzokeri zvere vakuti musi we Monday iri 11 October mwezi uno vakudzokera futi vakundorekodha imwe apa ndi mai mazhindu vakatisuggesta kuti aiwa ngatimbodzokera vamachado zvamunoita zvinondipengesa ava baba vepano havazvigoni imimi makapenga shuwa mai mazhindu mungadaro here hapano manje musi we Thursday vhiki iro rino ratiri rinei ava manhu iri kuma 77 vamachado nehasha varingofunga kuti saka mukadzi uyu angandihurira zvakapata kudai ii kwakutikombaila mavhidhiosi avo aya ari 4 nemavhidhiosi aya avakambotumirwa amai ava mazhindu namai machado kwakutifowadha mavhidhiosi aya ari 6 ari 7 mavhidhiosi ava mazhindu namai machado ari matatu nemavhidhiosi ava machado namai mazhindu ari 4 mavhidhio aikwa akuita 7 kuchimafowadha kuna ava mazhindu musi wethursday 14 october 2021 zvino vamachado ndobva vatanga kudikitira kuma 7 ikoko kwakuramba chikafu but mai mazhindu havana kuziva kuti ko chii chaitika murume wavo ari kuramba chikafu sei kwakuti kuma 89 zvikanzi murume ari kungodikitira arimo mumba aona mavhidhio aya komai mazhindu vanotoitavo ufeve hwakadai ko zvakauya sei chii chakaitika kuti vandiitirewo zvakadai asi iye paaihura namai machado anambofunga kuti zvinogona kuita nyaya adikitira adikitira paya hapaya ifriday iyoyo mini thursday 14 october 2021 friday murume akangogara zvake ari mumba haana kuya kubasa pfungwa dziri kungogayana kuti mai mazhindu vangahura kudai munamibhiya vaingoti ndiona mai machado vedzakava tinoita navo zvatoda zvino kana yadai so but haana kuudza mai mazhindu kuti inyaya yei friday yatoswera manje waakutorwara waendeswa kuchipatara but nyaya yacho haasi kutaura vana vamachado vaenda kuchipatara kuya izvo vamachado vaizviziva kuti nyaya yaonza hama yangu yamupedza yamuitisa manyoka yese ari kuita nokurwara kwose kuti inyaya yomukadzi wake waakatora akarekodha mavhidhiyo saka nhasi manje saturday 16 october 2021 vamukira kubasa ndokundotaipa tsamba neshona 3 pages kwakuita makopisi avo kwakuti mamwe kopi kwakutumira shamwari yavo inodzidzisa pane chimwe chikoro chinova kumashare murundi imomo kwakutora imwe kopi kwakupa principal apa principal muindian haagoni shona kwakudedza umwe ticha zvikanzi uya undiindapureterewo tsamba handizi kuti zvinorevei zvanyorwa nava mazhindu ndonyaya yaitika iyoyo uyo akati zvakanyorwa mutsamba zvinotyisa regai ndione kuti ndadedza management ndiye nokwanisa kuindapuretera ini ndaita mutete aya ndobva vaindapureta tsamba iya zvikanzi ndo zvakaitika kuma 44 murume kwakuzvisungirira pane waya baba apa mukadzi aenda kukerekeka masabata masavadha mukadzi aenda kuchechi kwakudzoka kudai kuzofonerwa kuti aya baba kunovazvisungirira mhanyari dzokai nevana vana 3 vana vose havana kana mabirth certificate apa murume aenda nemukadzi hashande ivo ndo vaishanda dzokai kuno dzokai murume wazvisungirira mumba yechikoro ndobvauya nemapurisa vakatora mutumbi wake saka mavhidhiosi acho manje hatina kukwanisa kumawana because mafoni aenda nekamera yacho yaenda nemapurisa saka maybe Monday saka takamirira Monday vanziwo vachaenda kukoti vamachado vachindotongwa nokuda kwekukonzeresa rufu kuna vamazhindu saka hatizivi kuti koti ichati kudii but ndonyaya iripo hama neshamwari muchidimbu tozokupai zvizere musi weMonday Monday 18 October 2021 ndopatichauya nemaupdates azere kuti ndeipi inenge yatongwa nematare edzimhosva ndatenda hangu muve neusiku hunotapira kuti tapi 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 but ngatisiyane nechihure mumadiaspora munyika dzisiri dzedu hamudi chihure chakadai so tofanira kudzokera kumusha tonoregista kuvhota mangozviona kuti mukomana anodiwa nevanhu vakawanda but vamwe vari kutozvisungirira nokuda kwevakadzi mumadiaspora ndatenda hangu. Yes.